Ini zita rangu ndinonzi Honorable Torerayi Moyo, ndiri memba yeparamendi inomirira Gokwechireya, ndiri zvakare chairperson wekomiti inomirira primary nesekendari muno muZimbabwe. yeECD kudzidza kwevana vadiki kubva kuvana vane vachiita zvecreche kusvikira pagrade 2, tachionesana kuti tingaita sei kuti vandudze kudzidza kwavo, uyezve kuti homwe yachona inoita kuti zvikoro zvevana veECD zviendere mberi ingafamba sei. Nyaya hombe yanga iri yekuti tinoda kukurudzira hurumende kuti iite basa rayo rekuti vana vadzidziswe pachena zvinoenderana nebumbiro remutemo yatinoti amendment of the Constitution of 2020, Education Amendment Act ya2020, patakataura kuti hurumende yakazvipira kuzadzisa kuti vape mari kuvana vechikoro. Uyezve chinhu chikuru ndechekuti tigone kutsvaga homwe inobva pazviwanikwa zvatinazvo yatingati pachirungu domestic resource mobilization. Toda kutenda mukuru wedu wenyika baba Mnangagwa vakazvipira kuti gore ramangwana 2023 vana vechikoro kubva kuECD kusvikira kugrade 7 vane vachidzidza pachena, vabereki vasisabhadhari mari. Zvireva kuti hurumende ichabhadhara mari yemaschool fees, examination fees nemalevisi ose. Hakuna mubereki anozopinda muhomwe kuti akwanise kubhadhara mari dzevana vechikoro. Tinokurudzira kuti kana izvo zvaitwa vana vadzidze pachena zvakare kubva form 1 kusvikira form 4 nekuwanikwa kune kuchiitwa mari homwe yenyika. Saka izvozvo tinodera kuti patiri kutaura nezvebhajeti ra2023 tichaona kuti weECD nekumapuraimari vachawana mari yakati wandei kuitira kuti hurumende inge yakukwanisa kuwanisa vanhu mukana wakaenzana pakati pevakomana nevasikana kuti vanhu vaende kuzvikoro. Yakakoshera kuti ndiro yatingati foundation, ndodombo rekuti mudhuri usati wavakwa unotanga kuisa dombo rakasimba. Mwana akatadza kuenda kuECD haazodzidzi zvakanaka, anenge zvakafanana neimba isina kuvakwa pafoundation yakanaka. Zvakakosha kuti mwana akangwera awana maskills atingati macompetence pachirungu akanaka, nekuenda mberi kwakewo kune kwakanaka. Ndinoitwa naVaNasison Bunu, ndinotungamirira Zimbabwe Network yeEarly Childhood Development Actors inoona nemadzidziro neugaro nemakuriro evana kubva pamuviri kusvika pamakore anoita masere. Pano tauya tasangana nemakurukota ehurumende anobva kunyika dzinoita nhanhatu, kureva kuti kubva kuEswatini, Lesotho, Malawi, Mozambique, Zambia neZimbabwe. Vauya pane donzo rimwe chete rekusimudzira zvido zvevana vanobva ipapa kubva panhu kusvika pamakore masere. Nyaya iripo ndeyekuti inoshungurudza vakawanda.